Sara itadzoka Mazmai Triple V Double T Pakirawa ipapo Atema Pagani kuzuzaga wanda sinurwata Kuzega pasina kana chinongobvata Zaunoita zinonyatsa Panpetsa mateini nekandato kutadza Saka nanyora pama mashoko akazama ine ndakambozama Sama kutaura zvinofadza ine ndanyora pama mashoko akazama ine ndakambozama Sama kutaura zvinofadza Matukalas ndatomaona wakadhibhisa Waisandida nemoyo waindiitisa Moyo nebanga ini wandibaisa Runda rakatsika ini wandirwadzisa Love inokosta mumasitini kana imbozviposta pamasoshari inini ndichitokuposta ndaitofunga kuti pamwe zvichatolasta saka nanyora pama mashoko akazama ine ndakambozama sama kutaura zvinofadza ine ndanyora pama mashoko akazama ine ndakambozama sama kutaura zvinofadza gango namonzara ndati maya uroi neurondwa ndati maya mashoko akadzama zadza dama tichipisa mangoma Oktoba ndosama ndauya kuzodzidzisa dhonsiri teacher madzimai nastana another new feature ndaitombowe naye wangu wandaiposta but every time comment section zvaindikosta kouri said avdunda miedzo yako iyaya ndakaikunda panyorwa pamaenda hope wapabata waisanyazogaya unge munhu wakavata nanyora pama mashoko akazama ine ndakambozama sama kutaura zvinofadza ine ndanyora pama mashoko akazama ine ndakambozama sama kutaura zvinofadza Matukalas ndatomaona wakadhibhisa Waisandida nemoyo waindiitisa Moyo nebanga ini wandibaisa Runda rakatsika ini wandirwadzisa Love inokosta mumasitini kana imbozviposta pamasoshari inini ndichitokuposta ndaitofunga kuti pamwe zvichatolasta saka nanyora